Pane mashoko ari kubuda panguva ino iyi zvinokunzi zviitiko zvakaitikwa muna 2008 paoperation Hakudzokwi, aiwa inonikonzi yakaitwa kuchiyadzwa. Panguva ino pari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga was informed pamwe chete nana Parents Shiri. Pane mashoko anobuda achinyorwa panapa according to Tafi Mhaka ari kukanyora pahandle yake. Ada kuti panapa timbozivisa mhuri yeZimbabwe samuzi kuti panapa Zim News Live ndopai chese chinenge changopinda, aiwa tonyasa kuva neunderstanding munhu nemumwe sekuziva kwaanoita tichishiya mucomment section. Zisapinda mashoko anobuda nyorwa panguva ino nodibva subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda pahandle yaTafi Mhaka anouya achipost this post yamuri kuona iyi obuda nyora achiti at the peak of Operation Hakudzokwi, a military operation that led to the deaths of at least 240 informal miners in Chiyadzwa diamond fields in November 2008, General Constantino Chiwenga and Air Marshal Parents Shiri spent several days at the Holiday Inn in Mutare, overseeing the violent campaign. 2 helicopters transported them daily to the diamond fields, where soldiers brutally slaughtered both confirmed and suspected banners. Reports suggested that Shiri and Chiwenga arrived in Mutare to safeguard the military from prosecution, while police officers in Chiyadzwa wore name tags. The soldiers had no identification and no legal action were taken against any soldier. Operation Hakudzokwi, what happened in Chiyadzwa? Mashoko anobuda nyoko panapa aiwa nana Tafi Mhaka ari kuya vachitsanangura involvement yaGeneral Constantino Chiwenga. Muri kuona panguva ino mbono ari kuonekwa kunzi ndiye ari the man of the match panguva ino achida change nyika yeZimbabwe. Panguva ino ari kuachitsanangura chiitiko chakaitika paoperation Hakudzokwi aiwa muna 2008. aiwa saugara nyika yeZimbabwe indo kuti some of the people vamwe vanga vachiri vadiki, vamwe vanga vasati vatombwa interested mune these issues the politics. Nhasi ndakuti imbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi. Is it true kana kuti manyepo kana kuti zvii zvamunofunga kuti you can add to this story? Pinda comment section medu ndidzi mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musangano subscribe or like, turn on the bell icon.